richiti mhandara ichava nemimba igobara mwana vagompa zita riri pamusoro pemazita ose, zita rinonzi Jesu Kristu. Soko raMwari rataura richiti izvo, Jesu Kristu aburuka kubva kudenga anouya kuvadzidzi vake otaura kuti simba rose kudenga nepanyika ndakapiwa, naizvozvo chiendai munyika yose munoparidzira zvisikwa zvose ivhangeri. Ani nani anotenda agoregedza kufa asi agova neupenyu husingaperi. Inzwa hama mudikani, pazuva ranhasi ndoda kuti uzive kuti hakuna mumwe ane simba kunze kwaJesu Kristu weNazareta. Ndozvandavinga pazuva ranhasi. Haleluya. Inzwa mudikani, pane rimwe zita rekuti rikataurwa pane zvarinotanga kuita mukati meupenyu hwevamwe vanhu. Ndo zita randauya naro pazuva ranhasi. Haleluya. Ndati ndo zita randauya naro pazuva ranhasi. Zita rinozivikanwa kudenga, zita rinozivikanwa panyika, zita rinozivikanwa mumakungwa, zita rinozivikanwa munyanza, zita rinozivikanwa mumapako. Ndati ndiro zita raJesu Kristu weNazareta. Inzwa mudikani, Jesu Kristu weNazareta, soko raMwari rinotaura chiri izvo, akauya kuzotsvaka nekuponesa chakarasika. Asi nhasi uno Jesu Kristu akaenda kudenga uko, asi aenda kudenga anotaura achiti izvo kuvadzidzi vake, simba rose kudenga nepanyika ndapiwa. Iye nevadzidzi vangu chiendai kunyika yose mundoparidza zvisikwa zvose. Ani nani anotenda kuzita rangu achaponeswa. Zviratidzo izvi zvichateera vanotenda. Muzita rangu vachadzinga mweya yakaipa, muzita rangu vachaporesa vanorwara. Inzwa mudikani, sununguro yako haisi mune rimwe zita, sununguro yako haisi muna mbuya vako, sununguro yako haisi muna sekuru vako, sununguro yako haisi mumaprofita, sununguro yako haisi mumaristibhende, sununguro yako haisi mvura dzomumango, sununguro yako haisi muanointing oil, sununguro yako haisi mukuprofitwa, sununguro yako iri muzita raJesu, iri muzita raJesu. Mumwe munoita haleluya. Inzwa mudikani, chaunoda kuziva isimba riri muzita iri. Jesu Kristu anoti simba rose ndapiwa. Ane simba rose kudenga nepanyika ndi Jesu Kristu weNazareta. Peter na Johani vachisvika paBeautiful Gate, soko raMwari rinotaura chiri izvo, vanosvika paine mumwe murume anga agara paBeautiful Gate kwemakore mazhinji achikumbira zvipo, daily achikumbira zvipo. Vane mari dzavo vaitora makoini muhomwe vachimukandira. Ndomwe kutaura ndo yanga yatsika yake. Nhasi uno variko vamwe vanoenda kumachechi asi muupenyu hwavo havana kutongobatsirwa. Inzwa mudikani, uyu murume uyu for many years. Inzwa mudikani, pane vamwe vandiri kutaura navo nhasi vari pano vari kuninzwa. Haisi nyaya yekugara muchechi, haisi nyaya yekuva nendaza dzekuchechi, haisi nyaya yekuva nemavhoiri ekuchechi, haisi nyaya yekuva nemadhuku ekuchechi. Inyaya yezita raJesu Kristu. PaBeautiful Gate panobva pasvikawo vamwe varume vaviri, Petro naJohani. Vobva vamuona achipema achikumbira zvipo, vanobva vati kwaari, titarise mushe. Uyu murume anofunga kuti aiwa vanosiya vachindipa zvipo havasimbondibvunze kuti titarise, vanongokanda vachienda. But avarume vazouya nhasi ava chavari maybe
pivane something better chakundipa pazuva ranhasi. Anobva vatarisa. Inzwa mudikani, nyaya yekwaJesu iyi ndeyekuadresa situation yako iwewe. Ibva muchinamato nhasi, ibva muchinamato nhasi, ndati ibva muchechi, uya kuna Jesu Kristu. Anobva ati sirivha nendarama hatina, asi chatinacho tinokupa nezita raJesu Kristu. Simuka ufambe. Zita raJesu Kristu rakasimudza chirema, chirema chikasumuka chikafamba. Ndati nezita iroriri ndo rinokwanisa kukusimudza pawagara makore mazhinji pasina chinofamba. Ndo zita rimwe chete rinokwanisa kukubvisa pakuremerwa kwawaremerwa nako kwemakore mazhinji. Haleluya. Vazobatwa vanobvunzwa vachinzi, kaverenga Mabasa aPostoli chapter 4, vanovabvunza vana Peter na John, voti mazviita nesimba ripi, mazviita nezita ripi? Zvikanzi kana tichibvunzwa pabasa rakanaka raitwa iri, ngazvizivikanwe kwose kwose kuti nezita raJesu weNazareta, wamakarora pamuchinjikwa, wamakarora paKarivari, nezita raJesu wamuri kuona nhasi uyu wapora uyu. Zvamudikani, hakuna mumwe ane simba. Muvhangeri Kleto Muru haana simba, muprofita haana simba. Ndati ane simba ndi Jesu. Ane simba ndi Jesu. Mumwe munoshauta haleluya. Mumwe munotaura kuti Jesu. Zokoro rataura kuti Jesu. Ndiye ane simba huyu. Zvirema zvinofamba nokuda kwezita raJesu Kristu. Kana uripo nhasi, inzwa mudikani, watenda muzita iri kwaJesu hakuna limit. Chirema chinosumuka kufamba. Ndikutaura iwewe. Mandinzwa here hama dzangu, ndati ndiri kutaurani, muti muri kutaura inini. Jesu weNazareta wanga vasinganzwe vanotanga kunzwa, nzeve dzosaruka. Dzanzane makore dzisinganzwe dzotanga kunzwa wena. Chikonzero paita zita rine simba. Wanga vasingataure vari mbere kwemakore mazhinji watanga kutaura. Chikonzero paita zita rine simba. Hakuna rimwe zita rakapiwa pano pasi nekudenga rinosunungura kunze kwezita raJesu. Zvamudikani, iyeyu Jesu uyu totaurira hama dzangu dzese panapa ndichoudza kuti inzwa mudikani, iyeyu Jesu Kristu akataura achiti pamunoenda muchindoparidza, poresai vanorwara, sunungurai vakasungwa, natsai vane maperembudzi, mutsai vakafa, nezita rani, nezita rangu, in my name, muzita rangu, muzita raJesu Kristu, kwete muzita recheche, kwete muzita reBFMI, kwete muzita reBreak Free Ministries, kwete muzita raKleto, but muzita raJesu Kristu, mwanakomana wa Mwari. Ndati nezita iroriri aripana panhasi. Zita iro rinosunungura zvakasungwa mudikani. Munyika matinorarama umu mune makarwa umu, munyika matinorarama umu mune nyoka umu, munyika matinorarama umu mune zvikara umu, munyika matinorarama umu mune shumba umu. Amuraramike kana usina zita rine simba pamusoro pezvikara zviri munyika umu.
saka uchida Jesu Kristo nasi zamudi kandi chitaura kudai munyika mune vamwe vanhu vakatoronga kana kuti vanotoplana daily kuti nenguyu tomutora rini, tomuita pati rini. Ndikutaura munyika hakuna munhu anorarama ari ega. It's either una Jesu kana kuti una Satani. Hallelujah, hallelujah, ndati hallelujah. Ukanzwa munhu achitaura kuti hai inini zvokunamata namata, ibvawaziva kuti aiwa havasi vega. Ndaninzwa mushe, unobva waziva kuti chii? Havasi vega. Hakuna munhu anorarama ari ega. Asi kuti urarame zvakanaka munyika ino yashata semashatiro ayaita, chaunoda ndi Jesu Kristo muupenyu hwako. Shoko ra Mwari rotachirizwa atirwe nenyama neropa, asi tinorwa nemweya yakaipa yemuchadenga, tinorwa nemadhimoni, tinorwa nemasvikiro, tinorwa nesatanism, tinorwa nemasatanisi, tinorwa nevaroyi. Ndinotaura nhasi kuti kana une zita riri pamusoro pemazita ose, kana une zita raJesu, ndati varoyi, imbwa dzaSatani, ndati varoyi vari pasi petsoka dzevatsvene, havana chavanokuita chikonzero, une zita. Ndinoziva zvandinotaura panapa. Varoyi nzvimbo yavo pasi petsoka dzevatsvene vaMwari. Ndakabata microphone ndati munomamungate semunhu waMwari, ndinodeclare kuti humwe uroyi ahuchashanda. Ndati nezita raJesu ndinodeclare nhasi ndati humwe uroyi ahuchashanda.